Ichokwadi mhuri yeZimbabwe, ndinotiwa Washington Marimire kana kuti Boshongora sakorespondent weZBC National FM. Andiri ndiri kukumbira mhuri yeZimbabwe kuti ndikuzivisei chimwe chinorwadza chinosuwisa zvikuru sei. Mhuri yeZimbabwe, tiri mukati mekurarama, vana amai kunyange vana baba kunyange vana vari voga mukati medzimba, vana mai munofanira kunge muine simba, uyezve nenyaya yekuti muri kuziva here kuti pamuri mumba muri kugadzira maplates enyu, muri kutsvaira tsvaira mumba, but kana muine vana vadiki panofanira kuita kuti pave nenyaya yekuti muri kuzviziva here kuti vana venyu vane musikanzwa kubva papi kusvika papi, uyezve vanotambira kupi, nzvimbo yavanotambira hapasi danger here, sokuti padhuze nemugwagwa unofamba nemotokari, hapana matsime here, hapana zvimwe zvinhu zvinokuvadzwa, zvichienderana nenyaya ndoda kutaura panapa. Nyaya yandoda kutaura, mhuri yeZimbabwe, yaitika mukati menzvimbo inoshidzirwa kuti Epworth, kwaKomboni Yatsva, pachiremba apo. Munoziva, mhuri yeZimbabwe, kwaKomboni Yatsva kwaita chinosuwisa pazuva ranhasi. Vamwe amai vamuka mangwanani kuseni a vari mukati mekufara kuti vari kugadzira gadzira zvavari kuita, vari mumba vachikorobha nekubika, nditika mwana ane 3 years ari panze, anove mukomana, ari mukati mekutamba. Nguva yavazobuda panze kuti rega ndimonotarisa panze ndione kuti mwana ari kupi, uyezve ndimbomupa chikafu saamai, havana kuziva kuti vatononoka. Pfungwa dzaitika kudhera ndedzekuti mwana afamba achibva aenda pamugodhi uri padhuze uchitori nechivharo, achibva anopinda mugodhi, ndobva adonhera imomo, chivharo chibva chavhara, zvekuti pavangotenderera pese vachitsvaga tsvaga kuti mwana wangu, manext door kusanganisira, vabva vashaya. Asi pavazoti rega ndinotarisa mugodhi, varwadzwa, vazvasiririsa kuti vakwanisa kugamuchirwa nekuona mwana wavo atoyangamara, atori pamusoro pemvura mukati metsime ravanoshandisa mvura kumwa. Mhuri yeZimbabwe, handizivi toita sei. Unenge usina musikana webasa, ndiwe amai unofanira kubika, ndiwe unofanira kutsvaira, ndiwe unofanira kusuka, basa rese repamba ndiwe unofanira kuita, but une mwana mudiki. Tinofanira kutoita sei? Vokirwa mumba here? Vanoiswa papi kuti tinge, nokuti hatingati isusu amai ava havana rudo nemwana. Inyaya yekuti vanga vachiita rimwe basa vachiti mwana akagara apo, asi zvazoitika ndezvekuti a ah, mwanakadzi, mwana azokwanisa kuvara. Right, ndaita mukana zvakare ndichitaura nevamwe mai e, vanova mazvikokotowo zvakare mune dzimwe nyaya dzakawanda. Regai timbodzwa kuti izvo vangatibatsira kuti madzimai vane vana vangaita sei kana vaine vana vavo kudzivirira njowidzi. Makadii zvenyu, mama? Andika makasununguka kutaura neZimbabwe yese, kutaura kune kwatiri kuita, pasi rese riri kukuonai nezvatinoda kutaura panapa. Ah, nyaya ndinoda kutaura panapa inyaya inosiririsa yamuri kunzwe kuti amai vane mwana wavo vasina musikana webasa, vapinda mumba vari mukati mekuita mabasa emumba, mwana asara ari panze, vaakumutsvaka, vazoona mwana ari mutsime. Chii chatingaite sevanhukadzi imimi kuti kana uine mwana wako pamba pane zvinhu zvinogona kukuvadza, kana tingangoti hapana chinhu chinokuvadza, nguva yamunenge muchiita basa imimi vana vanofanira kunge vari pai? Nguva yatinofanira kuita basa, vana vanofanira kunga vari panzvimbo dzakachengetedzeka. Ichokwadi. Sekuti uri kutsvaira mumba, tsvagira mwana nzvimbo yaanogara mumba imomo. Kana iri migodhi, motarisa kuti migodhi yedu yakakiwa here. Kana zviri zvinhu zvinokuvadza, mozvitorawo mozviisawo panzvimbo dzakanaka. Ichokwadi. Tikadaro so tinogona kuchengetedza vana vedu. Ichokwadi, mhuri yeZimbabwe, ndi amai vari kutaura vana chipanga mazano, vari kutaura vachiti madzimai vana tinovada, asi kunyange tichida kuita mabasa iwawo, ngationei kuti kana pane magodhi yakiwa, kana pane zvinokuvadza zvarongedzwa pakanaka, iye mwana wagara pakaita sei, pakanaka, kuitira mangwana kuti zvisazoita sei, zvisazotikanganiseke. Tarisai nhasi, mhuri yeZimbabwe, mhuri iri kuchema, iri kuchema kuti mwana ashaika, mwana anga asingarwari, mwana mupenyu, mwana akasimba, ongozomuka achinzi afa nenyaya yekuti e, azodonhera mutsime. Zvinorwadza, mhuri yeZimbabwe, chiitiko chaitika munzvimbo yatsva. Kutaura kuno kuyatove nhamo, rwatove rufu. Ndeapi mashoko? Panyaya yemadzimai nevana, vana vedu, ndozvatinokurudzira kana ari mwana wekuti akukwanisawo kuitawo kabasa, uchiitawo basa, itawo naye. Kana ari mwana ari kuda kuchengetedzwa, make sure kuti mwana akagara panzvimbo yakanaka. Usagara mumba mwana ari panze. Gara paunenge uchikwanisa kuona kuti uri kuona mwana wako, kuitira kuti chinouya chese chinotanga kuonekwa nani? Newe semuridzi. Ichokwadi, mhuri yeZimbabwe. Aiwa, ndanga ndichitaura nemurandakadzi. Aiwa, hutungamiriri hwapamusoro hutekwa tekwa. Kutaura kuno kwatiri kuita, vanenge vachibatika zvavo vari paRusape apa. Nhasi tinavo mukati meguta reHarare, tichimbotaura nokuziya dzimwe dzedzimwe nyaya kuti tingadzifambisa sei sachipanga mazano. Aiwa, tinotenda, makasununga zvenyu kukwazisa mhuri yeZimbabwe. Tabuda munyaya yekuti mhuri yeZimbabwe, kusanganisira vemunzvimbo mamunogara, kuti makadii zvenyu ikoko, sekuona kwatakuitewo pazuva ranhasi. Ah, ndoda kukwazisa kwandinobva, kwaRusape. Kana kuchiri kwaRusape, Rusape yakakura ka, kuna naTsanza Guru, kuna akwakawandisa. KwaRusape kupi? Ndinobva kunonzi Kwachinyadza. Chinyadza. Mumbiriri village. Mui? Kwambiriri village. Mbiriri village. Ore. Kwasa vagari vese vandinogara nawo. Vana mai Magada, shamwari yangu mai Fadzi. Yes. Vese ndinokudai mose vagari vekwaMbiriri. Kusanganisa vekuchechi. Ah, masawada ose. Hey, ma seventh day. Tinokudai mese nezita raJesu. Amen. Ndimai Muzendawo. Ndimai Muzenda. Aiwa pazotaurwa pandanga ndichida chaipo chaipo. Pandanga ndichida chaipo. Vandiri kutaura navo mhuri yeZimbabwe vanoita ivo mai Muzenda. Vamwe vazi kuti vanenge vari kwaMbiriri village uko vari paRusape. Ndipo panenge vakachibata chimuti vari ipapo vachimhanya nacho. Aiwa ndinotenda mhuri yeZimbabwe maita sebasa. Ndinokudai mhuri yeZimbabwe. I love you so much. Mwah.